Zende murata Afrika. Zende. Mangwana. Zende. Mangwana. Zende. Mangwana. Zende. Mangwana. Zende. Rabara tibiri tabara. Zende. Tibiri tabara. Zende. Rabara tibiri tabara. Zende. Tibiri tabara. Waizake iko maseti hausi. Zende. Tiziwa koro. Zende. Kungwaza konkoro. Zende. Azina kwana. Batana. Zende. Batana. Zende. Batana. Zende. Zende mura tipile. Zende. Zende mura tashika. Zende. Mangwana. Zende. Auya. Comrade Joy Simeon ndakamirira chairman weSEU1 district Chenjerai Mhandu. Nhasi vanhu vedu vabuda zvakanaka chaizvo, asi havana kunyatsobuda zvisanga tichitarisira. Tine vamwe vabva kune mamwe vanga vari mamwe mapato vauya vadzoka kuno vawe tifunga vari kusvikana kunamba 20 to 25 ikoko. Tichitsigirawo cab 3 iripo tichitaiwa 2030 amunangagwa tinenge tinavo muofisi. National Sales Day, leadership yabuda neuwandu hwayo. We are well represented pano. War veterans vauya in full force kuzosapota chirongwa cheNational Sales Day. Member the Central Committee Baba Mafuratidze is also here. Member yedu yePolitburo Comrade Ndimuhlanga vauya pano kuratidza kukosha kwechinhu chinonzi National Sales Day, ende zvaratidza nekubuda kwaita vanhu neuwandu hwavo. Tarisai nguva dzatiri zvinezvi, almost around 2 vanhu vaungana kubva makuseni, asi vashuvirira kusvika nguva dzinedzi vachiri pano vakamirira chete kuti chirongwa chavo chifambire zvakanaka.